Vakadi mose vateereri vechimurenga music. Ini ndiri Mukanya kana kuti Thomas Mapfumo ndati tikuudzei kuti tiri kuuya kuZimbabwe. Tiri kuuya zvakare kuzoridza kubirthday raWicknell Chirwari nemuchato waJah Prayzah. Jah Prayzah mwana kwandiri ka. Anotofarawo kuti ndakamuidzirawo muchato wake. Saka tiri kuuya zvakare tinoda kuzoita redu rinonzi Bira Guru riya. Asi takutaurirai kuti tiri kuuya kuZimbabwe kuzoridza pamuchato waJah Prayzah nebirthday raWicknell. Ibasa iri hatisi kuita zveimwe zvinayo, ndezvebasa zvatiri kuita, ibasa ratakapiwa. Wake up to the headlines, it's time for Cooley and TV. Real stories, real voices, that's Cooley and TV. From Zimbabwe to the world, it's Cooley and TV. Breaking every big story, Cooley and TV. No rumors, just the facts, Cooley and TV. Every update comes first on Cooley and TV. We bring the truth to the people, Cooley and TV. Stay informed every day with Cooley and TV. Zvadhakwa Mukanya vapfapfaidzirwa mushonga pakuti vakwanise kunge vachibvuma mari yaWicknell Chivhayo. If you guys still remember, Chivhayo akatanga ofa Mukanya maridzi akati ndokutsvagirai imba yenyu iri boy yekuti muye mugare, ndobva ndakupai nezvimari nyana. Then Mukanya ndobva aramba akati inangu handikwanisi kutora mari yako, handina chekuita nemari yako. Wicknell Chivhayo was so desperate kuti ape Mukanya mari, ende zvakamurwadza kusvika pekupedzisira kuti mari yangu yarambwa naMukanya, ende mari yacho yakarambwa iri a lot of money. Chivhayo is even popular nenyaya dzekuti vaimbi musician anongoti inotora mota ye100,000 kana kuti mota yemari yakati obva amupa kana neka 50,000 or ka 10,000 on top, achipa vanhu mari dzakadaro idzodzo. But Mukanya akaofwa zvinhu zvanga zviri almost 1 million ndobva azviramba. And then Mukanya ndokuchinyatso ramba achisimbiswa nevanhu zvakanyanya. Chivhayo ndokugadzira another strategy yaakauya nayo zvikanzi wochiuya hako waperforma ndokupa mari iyoyo. Machallenges aripo pari kuitika ndikudai. So Mukanya imba yake yanga yakatsva, yanga yakabvira, ende vanhu pakatry kuti GoFund but hazvina kubuda. I still remember last time I checked, GoFund yacho inenge yakagumira kuma $80 chete, hapana chisvinhu chakanyatsobuda but that GoFund, because people were organizing to masenzi kuti vakwanise kunoita rebuild imba yake yacho yanga yabviriswa yekudomboshava. So nekuda kweizvozvo zvakapa mukana kuna Chivhayo kuti adzoke achinotangidza kugadzirisa strategy yekuti akwanise kuita sei kunosvika achinopinda Mukanya. Saka Mukanya varwa nestrategy, ende Mukanya was even saying kuti aiwa musarambe muchizvipinda nemoyo, ibasa iri chinchi, like what you saw on the video. Ibasa iri vakomana ivhudu, hakuna basa rakadaro rokuti unzi basa. Mari yevanhu vaya aitorwe, imari yakasviba, imari isingazikanwa kuti inobva nekupi. It's dirty money, mari yemushonga, mari inotanga inorutswa nenyoka. Regerai vakomana. Mukanya munhu kuti takutomunzwira tsitsi izvezvi. I don't think kuti pane zvichabuda kana zvimwe zvinhu zvekuti zvichatarisirwa kubva kuna Mukanya. Yes, I understand kuti zvoni ziti muzukuru oro mwana wake whatever anga ari kumusimbisa kuti aiwa ngavatore mari iyoyo because vane machallenges avanosangana nawo. Machallenges iwayo zvangeda kukavhwa, vanomira nevanhu but vanhu havadi kumira navo. Zvese zvimaexcuse zvavakupuwa zvezve, maexcuse evanhu vaputirwa muhari, vanhu varohwa nevoodoo style, kutopfungaidzirwa chaiko, because mari ingaita kumanikidzwa. Munhu uyo wakambozvione vanhu vari kumukira everyday vachinotsvaga mari ichitorambobatika, wotozoita kumanikidzwa. Dokupa mari kani, bvuma mari yacho iyoyo tikupe mari. Makambozviona kupi? Makaiona kupi mari inonzi nomanikidzwa munhu? Situation yaitika apa iyi kuna Chivhayo na Mukanya zvakangofanana nekuti
mufamily muri kunyazoziva kuti mune kana brother yenyu muri kuziva kuti uyo akachekeresa vanhu aita money rituals kuti abudirire, ndobva abudirira nemari yacho iyoyo. And then imimi munozikana kuti iwewe unoita basa rekuridza ngoma, iwewe unoita basa rekuridza hosho, muri mabrothers, but mabva paakatanga kuita mari iyo munhu iye anenge achekeresa mabva matanga kuti hatidi kuiona kana anything to do nemari yako, hatisi kuida, handiti. And then obva afunga imwe style abva ati ndikunovhura imba yangu apa ndikuchanovhura bottle store kana kuti ndikunovhura bawa nemashops supermarket wati. Saka ndoda kuti iwewe wengoma uye uridze ngoma yako, handinoita basa rekuridza ngoma, newewe hosho da kuti uye kunoridza hosho, ipapo ndokubhadhara mari akawanda. Hangofanana ndaida kukupa mashuru apa makaramba, ndaida kuti life yenyu inge iri better. My question is, unobvuma here kudzokera kunoridzira munhu iyeye? Unoenda here? Would you go kuti unoperforma uridze ngoma newe hosho muchinoridzira munhu mukuziva kuti akaromba akachekeresa munhu kuti aite mari iyoyo, akachekeresa hama zviri kurwadza munhu wese? So kana usingabvume dhiri racho, this is the same problem yasangana namukanya. Mukanya vakapfapfaidzirwa mushonga voodoo style yekuti havakwanise kubuda mazviri kana ende kuti vazvione kuti pana pakomanaka ndapfungaidzirwa zverudzi rupi, zvinotora munguva kuti zvizoonekwa. And you know the bad thing about this whole thing, mukanya aizikanwa ngari vocal zvakanyanya achitaura nezvecorruption achidididididi. The biggest mistake yaitika apa ndeyekuti kuzobvuma maoffers aya zvaatanga kuita nenyaya yekusaziva kuti these guys havaregerere munhu, vanotoda kudhila newe, vanotsvaga nzira yekuti vadhile newe. Chivhayo is even celebrating hanze ani haana defeat, baba vemarudzi havana defeat, because iye anozviti baba vemarudzi hanzi ndiye Abrahama wavatemaka, saka hanzi haana defeat. Why achitaura kuti iye haana defeat? Because atone a certain level yaaplayer. Music yamukanya inodiwa zvisingaiti nemadhara especially vari muZANU-PF. Ndo vanhu music yavandofarira iyoyo yembira iyoyi. Yes tuku vaimufarira, but mukanya manje anovarangaridza kure futi zvekutodaro. Ndo vanhu vanotoda ivo kuridza music, but vachiona achiramba kuiswa padhuze navo, because vanhu vakare vamwe vaibvuma, unoona kuti mamusician ndakangonzi kune chakati like tona Japreza kune muchato wemwana watagwiri anotomhanya kuti ndonoridza kune chakati anotora every offer. Mukanya manje itype imwe iri different. That's why izvi zvonzwa paaona kuti zvese zvaitika vanhu vachataura zvinhu zvakawanda, akutanga kuhwanda nestatement rekuti ibasa. Yawana regedza yawana ivhudu mdara ashandisirwa mushonga, hapana kana chimwe chinhu chamboitwa, apwititidzirwa. And these guys vanotyisa mari isingatreseke, isingazikana kuti inobva kupi. Mari ingambomanikidzwa munhu kunzi watore mari chete usingade uchida. Wakambozviona kupi iwewe kunzi mari unotaura kufonerwa, kuita kunetswa, kutsvagirwa nzira dzekunzi munhu ada kukupa mari kuti zvizodii? Kana muchifarira music yemunhu imimi chaizvo imimi kunzi pane maways akawanda, endai kamunotenga music yacho kana maalbum, endai munobhidha paanobudisa album pepe kana paanoita anything. Hamuidi kuita izvozvo, muda kuita yekupa munhu kuti takupa mari zvisina zvazvinozobatsira mangwana. Anyway, pana mukanya apa nyika yese iri kuchema, atarwadziwa. Mukanya vakanda mapfumo pasi, ndo nyaya yaitika panapa, kukanda Thomas mapfumo pasi chaiko. Kazhinji madecisions unotora wachembera anochinja. Zvinhu zvawairamba kuchiri mudiki zvinochinja. Waimboti chakati handidi, izvezvi unenge wakuita. Chakati handiite, ananikira nditambe nawo, imari dzekuba, imari dzechakati wakutora. Ndo zvazvinoita kazhinji kana munhu achinge aita se akura, wakupiwa maadvice asiri iwo. Kudhara mudhara anga siri munhu aingoda kungopiwa zvinhu zvekupema izvo like zvinoita ngazve hwakungwapo, zvinoita zvimwe zvemaartists.